that the sentence of death be executed upon each of them according to law. Dhimoni rakakubatai vasungwa muri vairi rakashaya kana akaridzora makatadza kudzoreka panguva dzamakanga mafunga kuita basa rakaipa zvakadai zvekuti hakuna chimwe chingagona kutsiva ropa ratapiwa Makore kunze kweropa renyu imimi muri vairi. Saka ropa renyu richatsiva ropa ratapiwa Makore. Nokudaro muchadzoserwa mukati meusungwa, dare rino rikukutongerai rufu. Do we have anything else, Registrar? We adjourn. Ari kunyatsotadza kunzwisisa kuti zvamakaita izvi makambonyatsozviitire chii. Nekuti kamunwiro kamaita doro kana tichifamba neumbo kamubuda pamberi pedare so. Mongopinda mugarden 2 minutes matobuda na 9 matoenda kunonwa doro. Doro racho risingori doro remanga kachasu. Mugonwa kachasu kusvikira marembera. Mabva kukachasu kweke makufunga kuti mosvikuona makabhiji akamera. Makabhiji akura zvekutoti agona kutotengeseka. Murongero webusiness werudzi iwoyo. Kana ariwo marongero amanga muri kuita business renyuka hapana kwamaimbosvika, hapana kubudirira kwamanga muchamboita, manga musingamborigoni business iri ende hapana kwaraimbofara kasvika zvachose. It is true, and that the sentence of death be executed upon each of them according to law. Dhimoni rakakubatai vasungwa muri vairi rakashaya kana akaridzora makatadza kudzoreka panguva dzamakanga mafunga kuita basa rakaipa zvakadai zvekuti hakuna chimwe chingagona kutsiva ropa ratapiwa Makore kunze kweropa renyu imimi muri vairi. Saka ropa renyu richatsiva ropa ratapiwa Makore. Nokudaro muchadzoserwa mukati meusungwa, dare rino rikukutongerai rufu.